Maikundai. Muri sei? Ndiri right, ndine Sly Media panapa. Madi? Ndine Sly Media. We Sly Media. TV. Taurai navo. Hello. Iyo tiri kumba kwaBaba Murombo tanga tiri kuda kunzwa tambonzwa kuti ingirikini tete Elizabeth avasinzwa zvakanaka. Tanga tida kumbonzwa kuti nhasi vari kunzwa sei. Inini handisiri kwavari. Nditoriwo samoyo saka ndikutonzwawo nevamwe vanhu vanenge variko kuti zvinhu zvakamira sei. Alright, manzwa mashoko ekuti chii muzuva ranhasi? Inini pendanzwa na4 AM makuseni ratonzi hazvina kutomira zvakanaka. Vari kutoti rwarei chaiko chaiko. Bhozi vangu vatonzi vari kuunganidza zvidhina vachiti ndoda kuzvitengesa. Bhozi vakapwanya dzimba ikoko kumba ikoko. Vanoda kutengesa iyo zvidhina, handina mari yekudya chichiende zvinzaende zvangu chichi zvavanga vachiita iko. Asi zvinova njo zvinhu zvemumusha menyu mese mudzimai murume nemukadzi handiti? But munhu akutozvitora kuti iende zvake. Bhozi handizvoziva zvaakatengesa zvinhu zvakawanda. Akatangira kumombe, makecho, ngoro, zvese akapera kuzvitengesa tisina kuwirirana. Saka nanhasi ari kungopfuurira mberi achingoita zvaari kuita. Inini handi. Taura henyu. Saka pane zvose izvozvo zvinhu zvaari kungoita pasina kunge vanhu vachiwirirana. Tine urombo nezviri kuitika izvi. Kunze kwokutengesa mamwe matambudziko amuri kusangana nawo pakurwara kwavo ndeakaita sei? Apa tiri kutaurira kuti tiwane kuti pane angatibatsira here parubatsiro rwokuti mudzimai wenyu apore tete Elizabeth. Matambudziko aripo ekuti kusangana nawo ekuti vana chaivo kuti vadzidze zvakanaka kuchikoro chaiko chaiko nekuda kwaizvozvo izvo zviri kubata vana vanenge vasingadzidzi zvakanaka. Vanenge vachiti wakati dzidzei pamwe nhasi vatakurwa waenda pane imwe nzvimbo ambondogara pakati zvikadai izvi. Saka zviri kukanganisa vana pakudzidza. Izvi vana nditori nawo asi havana mabhedzi. Mabhedzi acho ana mai vacho varonzi hanzi vari kufamba nawo vachiti ndeangu asi ekwanyabaga. Saka zvimwe zvinhu zviri kukanganisa izvo pamagariro evana. Izvozvi kana vabereki both sides, vabereki vese vari kuafektwa nekuda kweurwere ihwu hwekutadza kugara zvakanaka ikoko. Tinonzwa kudaro. Kunze kwezvakaitika pana mbuya venyu zvekuti akavaruma uye akambotemawo baba nepuranga, imi kwamuri pane kurwisana kunomboitika here pakati penyu naivo kana vachinge zvavabata? Ini ndakatomborwiswawo ndikatombotemwawo kugotsi ndikadonhera pasi achiri kumusha kwedu. Vakambotema ndikakwara gotsi ndikabhirita risingaiti. Zvototi nditori nevanga mumusoro. Chishuwo chenyu baba Nyabadza ndechekuti zvifambiswe sei? Munofungudza kuti zvingaperewo sei imimi? Inini handina chandingazive kuti chii chinenge chinyatsoitika paari chaipo bhozi munhu anenge achitaura nyaya dzakawanda wanda. Saka ini handizozivo kuti zviri kubva ipi zvichienda kupi. Saka ndipo panenge paine dambudziko ipapo. Kuti munhu ari kutaura nyaya dzimwe inini ndinawo mhinduro nadzo nyaya idzi. Ndinenge ndaitawo mudoko kwazviri. Ndinozvinzwisisa here. Zvoita kunge fanga chinenge chiri chibhoila ichi. Saka ipapapo manje ina handizogoni kuti ndizozvipindura kuti ndinozviziva kana kuti handizvizivi. Asi dai kuri kuti chinhu chandakaita ndaita kuti aiwa ndinochiziva. Vamwe vanenge vachitaura kuti pamwe mukufamba umu semunhu wechirume unogona kumbotsvaga mishonga yeraki yozopandukira kumuri. Hamuna kumbosangana nazvo here? Hakuna zvakadaro izvozvo. Zvinhu zvinogona kunge vanhu vachigona kuchitaura nemutoo iwoyo, asi kana zvakunyatsozvotsvagwa pasi pasi chaipo chaipo zvinozongoonekwa anzi kuti zviri kubvepi zvichienda kupi. Tichiri ipapo baba Nyabadza, baba venyu vapenyu here? Variko. Baba venyu kwavari kunzi ivo naBhozho panyaya yakabuda tisingazoti zvakasvika sei. Baba venyu vari kunzi vakaurayiwa naamwene kunoko naambuya amai Murombo vakaiswa muhozi yekuno kumusha. Ndakatonzwawo mainini vari kundiudzawo nyaya iyoyo. Ini ndaitomboiziva kuti kune nyaya yakatorwa naBhozho.
tine audio yacho yakabuda achitaura. Saka ini ndonzwa manje kuti vari kunzi vakaurayiwa muna 2019 ati saka ndiri chipoko here munhu ari kokumusha kana akaurayiwa. Tati tibvunze mino kuti ndibaba venyu vari kunzi vari kuhozi yekuno kwachinyudzi mumusha mamurombo maatezvaro. Aiwa baba vangu inini Vapenyu havana kuurayiwa. Ini ndinoshaya kuti nyaya iyo yakataurwa nani uye zvakange zvichitsanangurwa sei. Handina rakazara pamusoro penyaya iyo because handisati ndatovabata baba wacho ndinzwe kuti chii chakanyatsoitika kuti nyaya iendeswe kuna Bhozhongora. Iye makambomubvunzawo here Bhozho wacho ora toti hamusati mawana mukana wekutaura naye nekuti inyaya yamatonzwawo asi nemashoko akadaro. Vangu inini pendakataurirwa ina handina kunge ndichinge ndine nhamba dzaBhozhongora dzekuti ndingamubvunze kuti ko nyaya iyo wakaiwana sei. Wakataurwa kuti kudii uye nani. Bozi munhu uri kutaura iwewe kuti akafa munhu atoriko mupenyu. Saka imashoko enyu kune nhau dzemanyepo dzakadaro dzatingati fake news pachirungu munoti chii kunzi munzi baba venyu vakafa ivo vari vapenyu. Mashoko efake news akadaro munotiwo chii anotaura kunzi baba venyu vakafa. Kuti munhu anonzi akafa iye munhu ari mupenyu zvinhu zvinotondirwadza kuti ivo baba vangu vapenyu vari kudya sadza izvozvo but vonzi vakafa vakaurayiwa. Vari muhozi. Misika manje kuti nyaya iyoyo yakatangwa naani. Zvinhu zvinongobva kuti munhu anongonzi akafa iye munhu ari mupenyu. Zvototiwo kana ndikavabvunzawo vanorigona kushamisikawo nenyaya yacho kuti ndiri kunzi ndakafa 2019 zvakabva nekupi. Aiwa tine urombo nedambudziko ramuri kusangana naro mumhuri yekwenyu nemhuri yekwamurombo neyekwenyu kwanyabadza. Tinotarisira kuti Mwari vachapindira padambudziko ramuri kusangana naro vana vagokurawo vachiona amai nababa vagirewo zvakanaka semhuri. Nyaya hondo yacho inotonetsa iyoyo iripo ipapapo inozoguma yapakati pemafamilies two. Pani kunakakukhandirana zvinenge zviri kubva kuna kana kuti zvakatangira kuna nini. Hatinodaira zvatiri kuzvisa kuruzhinji pamwe tinokwanisa kuzowana munhu anogona kusunungura mudzimai wenyu. Aiwa maita basa nenguva yatakurukura tese muchapuwawo nhamba yangu kana paine zvimwe zvamunenge muchida kuti tizotaura munongotifonera. Saka apa anobatsirika sei imimi zvemamauya mamuri kufunga zvipi? Tikaisa parujekerere tiri kungokumbira kune vanhu vanogona kubatsira vanhu vanorasika njere. Whether maprofita tine maprofita anoteerawo station yedu SlyMedia TV, whether ndana sekuru, whether mapentecostal church vane simba rekuporesa vanorwara. Zvinomboitwa vanenge vanana Star FM. Vanobuda vanadzibaba vachitaura vese nyaya iyi vachainzwa. Tiri kutsvaga kuti dai Mwari atiwana volunteer anouya kuzogadzirisa nyaya iyi uyewo zvekare tasiyawo kwamambo makoni. Haina chikunyanya kundirwadza ndechenyaya yekupomerana kuti zvinhu zvinenge zviri kubva kumusha kwedu isusu. But inini handioni siri zvinhu zvakadaro nokuda kwokuti muri ipapo makambofamba mese here semhuri mbiri? Makambofamba mese here? Halo. Kusvikana nhasi nyaya yacho haisi kupera. Pakatombopiwa n'anga dzakatombopiwa kuti dzigadzirise zvinhu izvozvo kwana makoni. Ndongoti makoni deleti ainzi Noboti Gananzara ndiye akanga akatonga nyaya iyoyo mushakabvu iye. Wakatiripisa mombe ende mombe dzanga dzaitorwa dzanga dziri dzangu inini but nyaya yacho inini handisi ndakapara zvinhu izvozvo. But inini ndiri kurasikirwa ndakadzimara izvizvi handina kana chinhu pamba. Zvinhu zvese zvakapera kudhistroyiwa zvese. Saka zvinhu zvinongondirwadza nemhuri yenendinayo kuti saka ndakashandirei nguva yese imhuri yangu ichange tarisa pane zvipi zvayo zvei kana huku chaiyo pamba hapana. Aiwa tine urombo apa bhatiri redu ndorapera. Tinotaura kuti hurukuro yedu tikaisa paruzhinji tichawana munhu anogona kuti anokwanisa kutibatsira. Zvinongondirwadza izvozvo baba. Ndapanzwa baba vangu ndine urombo. Zvinhu zvinongondirwadza bhozi ipapa patakutaura unekwana tezvara vanenge vaitaura zvinhu zvakatangira umba kwenyu. Zvinhu zvakatangira umba kwenyu. But dai pawanikwa munhu anonyatsotsanangura zvinhu chaizvo nemo zvanyatsoonekwa kuti zvinhu chii zviri kubva papi. Tisati tatanga kupomerana mhosva. Kuti munhu anogona kurwara ari pakaroorwa. Asi kusi kuti
ndo kune nyaya but paine zvimwewo zvimwe zviri kuitika because tiri vanhu vatema zvinhu zvinowanikwa zvinoitika mukurarama ende handisi takatanga madzinza yakatangwa navanhu vakazoenda kare zvawakabata zvakatowanda zvawakabata ende hatizvizive zvimwe zvacho bhati rangu ndo rapera manje refoni inogona kukata any minute tinozotaura phone number yangu ndiyo iyoyi yatafona nayo iyoyi indonzi Silvester Tapfumanei ndoshanda kuSly Media TV kuHarare. Alright, Silvester Tapfumanei. Moseva number dzangu. No, alright. Tinga tichitaura pane zvimwe muruda zvacho. Maita basa baba wangu. Muitiro zvakanaka tatende.